SADC will not get involved in internal politics of their member state Zimbabwe. Hazvina kutombomira mushe. Dumela bakulu dhinyame tijen is back kungemsana. Ndadzoka zvekare panapa muri yeZimbabwe munoziva kuti inini ndinofarira nyaya dzakakosha kudai. Saka ndati ndigadza ndimbouya pano timboonesana kuti nyaya iyaya yapapi. Apo zvinoziva kuti everyday haya hope adzibate mudara. Tinonzwa kuti zvapapi haufa update. Zvichaitika step by step every day tichitaura kuti tichitsvaga kunzwisisa chichikuitika. Sekutaura kwandozviita kuti every room randenda sangana room street ndeda kutonzwisisa kuti chichikuitika panapa. Matisadhaka ichada kana kuti matisadhaka ichazoita sei. So panapa ndadzoka zvekare ndikusanganawo nerimwe bepa rikunyora online vari kutaura kuti zvoni SADC will not get involved in internal politics of their member state Zimbabwe, but will stick to its mandate on resolving its SADC Electoral Observer Mission SIOM report on Zimbabwe. Our sources within SADC say this is communique disputed Zimbabwe President Emmerson Mnangagwa will receive from the SADC Secretariat in response to his submissions in which he sought SADC to set aside its resolution to have fresh election held in Zimbabwe. President Mnangagwa will by Friday receive SADC response to his submissions in which he made a proposal to SADC to set aside fresh election. They are to announce soon, since he won't be seeking a third term as president of Zimbabwe anymore. Our sources within SADC say SADC has made it clear to the Harare administration led by Mnangagwa that SADC is not interested in internal politics in Zimbabwe. All SADC is focused on their SIOM report on Zimbabwe elections. And the regional bloc has set a June 30 deadline to resolve the political crisis in Zimbabwe brought by the flawed August plebiscite last year. SADC in the SIOM report on Zimbabwe elections said the Zimbabwe election fell short of revised SADC guidelines and principles of a democratic election 2021. Nyaya hombe pano iripo muri yeZimbabwe ndeyekuti vari kuti vanhu vari kuti SADC vakuru vanonzi vakanyora tsamba kunenge kino vachiti inini zve-third term handichaite, saka chiregerai kuorder fresh election muZimbabwe ramuti toda kuti kwa 30 June. So panapa panonzi pakamirirwa kuti pauye, ndo zvazviri mutsamba yaenza yakaendeswa kwakanditi. So panapa panonzi pakamirirwa kuti pauye response paoneka kuti pachanzi kudii, but ipo pari kuzonzi zvakare SADC haina basa nehondo dzingana kuti dzimwe zvepolitics zvenyu zvikuitika muno muZimbabwe, but chairi kuda kunyanya kufocusa nacho panapa iSIOM report yayo yekuti maelection aya haana kufamba zvakanaka, haana kuricha maguideline maSADC ngirikini principles and guidelines nchi. Ndo nyaya hombe iri panapa iri kutaurika. Muri yeZimbabwe ndini wenyu dhinyame tizhe ndogara chidzifambira nyaya idzi. Aiwa, unoziva kuti nini kana chinge ndatosvika kungoona pangonzi dhinyaya version dhinyame tizhe pakutoya nyaya chibva watogara wato baya like ipapo nekuti ndinge nchidzifambira everyday. So senyaya ndasangana nayo nhasi kamwe kabepa kanooneka online Africa Beautiful Rundi ndo vanyora vati sanganisa nenyaya idzi tikategedza tuwe timboonesana kuti zviri kufamba sei. Sekutaura kwandinozviita kuti aiwa munenge kuona nyaya yapfuura nekuna nyaya version kunoku unenge uri musafe hands pakuti tinenge tichitoverify everyday chiona kuti zviri kufamba sei, kana idzi dziri propaganda. Sekutaura kwandinozviita mushonga wepropaganda kuexposa zvinenge zvatobuda pachena tobva taonesana kuti zviri kuzoita sei. Asi panapa nyaya yako yakuenda kwakumapena kwekuti pakutaura zve-fresh election inogara ichitaurwa iyaya iri kuratidza kunge yakuenda ichinorapwa ichinopera, kureva kuti fresh election togona kusadziwana muZimbabwe according nenyaya dzimarumors ese ari kuitika. But regedza tuone, because panapa pari kunzi kune katsamba kakaenda kari kutaura kuti musasa it order zvenyu fresh election because inini handichade zvekuzoramba ndiri inhikirikini kusvika ku 30 term. Ndo nyaya ndandakakubatira zvekare pachannel yenyu yenyaya version. Thank you. Zvanhasika bye bye mfezongo.